Kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, Let us break their bands asunder and cast away their cords from us. Verse 4, he that sits in the heavens shall laugh. The Lord shall have them in derision. Saka unoona kuti nyika inenge ichikurongera zvainokurongera. Mm. Ine zvainoda nekuda kwako kuti upenyu hwako unofanira kufamba so. But hanzi wekumasimba ose ari kudenga kwakatarisa anenge achitoseka zvake. And achakonzeresa confusion nekutambudzika kune vanhu vaya vanoda kukukonzeresera. Saka dai Mwari vakangotibatsira tinguva ne-this thing at the back of our mind kuti Yeah. vangaronga zvavangaita asi hazvingatongobudiriri nekuda kweupenyu hwedu nekuti Jesu uri kurutivi rwedu.